ndamira pamberi pedare ramambo Mutasi. Zvese zvandichatataura ndezvechokwadi. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari ari kubatsira wangu. Pamusoro imambo Seneta Mutasi. Ini ndinonzi Timothy Timburwa. Nyaya yangu yakamira yakadai. Handisi kuda kunyanya kutangira kumashure. Ndoda kutangira patakafamba nana baba. Mushure mekunga zvinhu zvanetsa mumba mandaigara nemudzimai wandakaroora. Ndakafonera wana baba wangu ari apa anoitwa Gift Mawacha. Ndichimuudza kuti sekuru ndinoda kuuya ikoko. Chikonzero chandakabatira baba avo ndechekuti mumusha mavo handina kunga ndakapiwa tete. Ndo chekutanga. Mumusha mavo wandaifanirwa kubata anga ari muzvadzi anoitwa iye Moses Mawacha. Wakanga wasingataudzani nenyaya dzawainadzo mumusha mavo. Saka ndakafonera baba mazuva acho waidzidzisa kuChimanimani village. Ndikawafonera ndikakwira bhazi ndikaenda kuChimanimani. Asi ndamuChimanimani kuti ndivaone vakati Mukwasha enda kumba ndo kuna sekuru waunokwanisa kutaura navo. Nyaya yako hatingakwanisi kutaura kuno. Saka ndakaenda kumusha kwavo kuri kwaRusitu. Ndasvikako kumusha kwavo sekuru wandandanzi ndione anonzi Amos Mawacha akanga asiko. Ndakamumirira sekuru akazouya late. Auya late ini ndandarara. Makuseni ndakazofuma kumuka ndichiti sekuru ari kupi titaure nyaya ndafambira. Zvikanzi sekuru watobuda watoenda kubasa. Ndakadzoka ndikaudza mudzimai ndikaudzawo samukuru wangu wari apa kuti ndo mafambira andaita. Ndadzoka mudzimai akazoenda noti ndadati nyaya iyi handichaikwanisi. Mudzimai akazoenda ikoko akanotaura nana baba wake maererano nezvakanga zviri kunetsa zvataifamba tichibata. Zvadaro takazopiwa zuva rekuenda kuChimanimani nana sekuru. Saka takaenda takati inini nasamukuru wangu natete inohanzvadzi yangu yakagara. Tasvika kunana sekuru vakanga varipo tikafamba iwo nemudzimai wangu sekuru ava sekuru unonzi Amos nemuzukuru wavo anoitwa Masabere. Takafamba kubva mudunhu reChimanimani kuenda kuChipinge. Tasvika pamashops patakasvika iri panonzi paKopa. Wakangobvunza kuti tiri kutsvagawo pane munhu anobatsira. Iwo wakapaona zvikanzi ngatiende apo ndo pataona munhu unobatsira. For sure takasvika pane munhu unobatsira. Aripo akanga ari makuseni tokuma 7 o'clock. Tasvika pane munhu unobatsira takapinzwa mukamba karound hat yakanga iri n'anga. Tapinda muround hat takangogara takanyarara. N'anga yakatigarisa according neukama hwedu. Sekuru wangu ari apa wakanzi kudhoo. Inini ndobva ndanzi tete wangu obva waiswa pasaidi nasekuru. Inini ndobva ndaiswa pasaidi natete. Mudzimai wangu kusaidi. Muzukuru wavo obva aiswa nechepamberi. Mukoma wavo munin'ina wavo obva aiswa nechepamberi. Baba wangu ari akobva aiswa kwekupedzisira. N'anga ikati ndo magarire enyu munopokana nazvo here kuti ndo zvandakugarisai padzinza renyu. Hapana wakapokana nazvo. N'anga yakabva yanongedzera wanga ari angu mudzimai uyavo kuti mwana uyu ari kurwara ngaadzike agare pasi. Mwana uyu wanga ari wangu mudzimai wakadzika akagara pasi pabonde. Vanasekuru vakatsanangurirwa iye akabvunzwa kuti mwana uyu ari kurwara. Zvaari kurwara mwana uyu ndo chekutanga chandaona. Mwana uyu une kufamba kwaari kuita kusina kumira zvakanaka naamai wake ndo chechipiri. Mwana uyu une kakuita kekuda kutorawo rume wake ndo chechitatu. N'anga yakabva yati ndakuuya panyaya yokurwara kwemwana uyu. Wana baba imimi pakurwara kwemwana uyu munozviziva
zviri pamwana uyu, marwarire ari kuita mwana uyu munoaziva. Wana baba wese wakaramba, wakapokana nazvo. Akabvunza wanga aripo wechikuru, ndofunga zvinezvi wakuma 79-80, muzukuru wawo wemushama wanoitwa Masabeya, kuti baba imimi nekukura kwamaita hamuzvizivi here zviri mumusha umu zviri kurwadza mwana uyu. Wakaramba warambisisa kudaro, murume uya akabva abudirwa n'anga iya inonzi chinyeketere, anozviti public doctor. Abudirwa mudzimai wacho akamhanya akauya akati, wadenha sekuru ndiani? Sekuru havangusviki manga muno mune mhosva huru, handina doro. Sekuru wakabva akumbira mudzimai wacho kuti handina kubika doro, ndipeiwo mari yekuti ndimhanye kunotenga doro. Pakamhanywa pakatengwa 6 pack yemasupa, ikauya ikaiswa muhari ikaiswa njera. Chinyeketo uya akabudirwa kudaro akamwa 6 pack yese yakupedza. Aipedza pakatengwa futi rimwe doro, robva rakuturwa futi muya. Ratengwa doro riya rikakuturwa muya, akazongomwa mukombe umwe. Obva ati, inini ndauya pano nechikonzero chekuti muri kundishora. Mwana uyu uri kuita basa rehun'anga iri. Wakanga ari mupurisa uye achinamata, ndikamusisa zvese kuti aite basa rangu, ndakatomurwarisa. Asi imimi mamushora, ndabva kure. Zvino zvandabva kure ndauya kuti ndibatsire murume uyu nemudzimai wake, nekuti watambura kwenguva refu. Nyaya yawo hapana umwe ungakwanisa kuibatsira. Imimi wana baba, chibudai muno wedare rese, ndisare ndibatsire vana ava vari 2 pachena. For sure vana samukuru nana sekuru wabuda kudaro. Vana samukuru nana sekuru, hanzvadzi yangu yakabva yanzi, iwewe uri murume kune uyu, sara. Saka takasara. Ari pakati pekuda kuti atibatsire, vamwe sekuru vanoteedzera vanoinzwa Amos Mawacha akabva adzoka mumba. Ndofunga after about 4-5 minutes akati, ndauya, nyaya iyi ndinoidini, ndinoiziva. Ataura kuti nyaya iyi ndinoiziva. N'anga iya yakabudirwa daro yakati, hapana chandinokwanisa kutaura newe. Dzoka wotore dare rese ranga riripo pakutanga, ripinde mumba utaure mashoko ako. For sure wanga waripo wese wakatorwa, wakapinda mumba akataura kuti nyaya iyi ndinoidini, ndinoiziva. Zvadaro ataura kuti nyaya iyi ndinoiziva. Akati, saka muri kuda kuti zviitwe sei? Nyaya yengozi. Inyaya yengozi yakaiswa pana uyu anga ari mudzimai wake. Zvadaro takazosiyana. Iko zvinezvi chandiunza kudare ndechekuti takasiyana apana about 3 months. Chandiunza kudare mukufamba mezvinhu izvi tazobva avo wagadzirisa zvinhu zvavo. Pane maevents akaitika, taenda kumba kwavo, avo wakasvika kutaura kuti mukwasha, panhau dzakadai dzinonetsa hatichadi kukuona futi kunoku uchiuya nenhau dzakadai because uri kutibatisa tsvina. Saka pakazoitika maevents amwe akaitika ndisingakwanisi kuchataura nenguva, sezvo muri kubvunza kuti ndisvike papoint yandiunza kuno. Zvadaro mudzimai wangu pakafa mai wake vakazoenda kumusha kwavo. Mushure mekunge tazofambawo kuenda kumaprofita kwaprofeti Magaya tikabatsirwa, akaita zvakanaka kukanzi usazobate futi mishonga. Akaenda kumba kwavo 1 year ago. Wakasvika wakafamba, vanasekuru ava vairipa ngozi dzavo dzawairipa dzimusha mavo. Afamba wakauya nezvinhu, mishonga yanga yakasangana nesauti kumba. Auya nemishonga yakasangana nesauti, haana kukwanisa kunditaurira kuti ndo zvinhu zvandauya nazvo. Zvinhu izvi ndakazozviona mushure mekunge zvaakunetsa. Mwanakomana ari apo uyo, nokuti ndine vana 3, uyu wakanga akuona mhute achidoro. Musikana wakanga ane futi dambudziko riya achiona mhute achidoro. Kuzozvifambira ndokuzwa kuti pane zvinhu zviri mumba mako zvakadai. Zvinhu zviya zvandakafambira ndakabva ndazvionawo shuwa zviri mumba.
kuzobvunzana nemukadzi uyu pakaita dambudziko rekundirwisa. Andirwisa tikaenda kumapurisa, nyaya ikapera, ini ndikati handichakwanisi kugara newe nezviitiko zviripo, nekuti kuda kuti tifambire nyaya idzi iwo wakanobata zvemishonga yawakanzi usabate, yaamishonga yaakukonzeresa kuwana wangu. Saka ndakazoenda nemukadzi uyu ndikamusiya kumba kwavo. Vana baba wacho wakabvuma shuwa kuti zvinhu izvozvo mukwasha zvakabva mumaoko edu avo iwavo. Ndo zvawakataura. Nhoroondo imwe yandiunza kuno kuda kusunungura vana ava, nekuti baba ava vari apo vakataura kuti vana ivava vari mumaoko edu, vana vedu, nekuti iwewe mukwasha usati wapedza kuroora. Isisu pane zvinoitika vana ava vana vedu kana pane chichaitika mangwana. Ini ndichiti vana vane urwere. Ndiyo nhau yandiunza pano kuti ava vana sekuru vatsanangure zvakazara, because pese pataifamba vana vakanga vasipo, hawana chokwadi. Pane zvinozoitika zvinozonetsa mangwana, vana vanofanirwa kuziva kuti isisu tiriwe kwana sekuru. Kana ivo vari kuda wovapa baba vavo vanovapa wengozi, vana voziva. Kwete kuti vana vazondinetse inini. Saka vana vari pano, vana sekuru vari pano, vana sekuru vanochikwanisa kutaura, kutsanangurira vana kuti inini mangwana ndisazonetswe, nekuziva kuti chimiro chevana tichibva pano chichakamira sei. Ndinotenda. But it's still like this. Come on, so some of those who got a man. Munhu wandiri kusungisa mambo ndiwo ana sekuru. Asi pakusungisa vana sekuru ipapo mudzimai unofanirwa kunge aripo sewitness, semunhu wandaigara naye, uye semunhu pane zvese zvakaitika wakanga aripo achiziva chokwadi. Iwe usungisa vana sekuru, iwe chokwadi wanacho. Chokwadi ndinacho, uye vana sekuru vacho vane chokwadi nekuti ndakafamba navo. Seudzi chokwadi. Takafamba navo wakabvuma kuti mwana wavo abatsirwe, nekuti waizviziva. Handifungi kuti munhu unobvuma kuti munhu abatsirwe usingazivi kuti ndizvo chaizvo chaizvo. Sekuru sungai. Udoti ndamdam. Issue yarupe ngadzine damdzi. Mirai pamusoro mama. Ndozi mawacha gift. Kuchimana mama. Timburwa anoroora 2003. Marani kwedu akauya ne$20 ngofunga by then. Achiti ndiri kufambira pano. Haana kuzomboonekwa. Chichi mwana ana Timburwa. $20. Zvadaro baba vangu varipo, mai vanga varipo. Ndine vakwasha 11. Uyu mukwasha namba 9. Zvadaro vakagara. Isu taigara musha na baba na mai. Hapana dambudziko retakaona pane mukunda wedu. Kusvika mukwasha pane paakauya, vari kutaura ndakati kuchimanimani, ini ndakadzisa pachimanimani for 15 years, anombosvikapo. Chaakaita wakati hanzvadzi yenyu iri kuhura. Hanzvadzi yenyu iri kuhura. Sekuru akaisa pamastatus kuti ndiri kuda kotsvaira imba dzese dzepamawacha, I'm going to use an assassin to kill vanhu vese vepamawacha. Ikaita viral that video. Achitaura kuti I'm going to kill the entire family yepamawacha because kune ma-prostitutes. Then vanhu vati daro ndo paakazouya, I think 2016, achiya kumaraini. Ini ndindori pachimanimani. Achiti mukadzi uri kuhura, saka toda kuti tifambe naye timbozwa kuti chii chinoti ahure. Patinomukwasha zviri kushata. Isusu sevarume hatidiwo kuti madzimai takaroora tidini ahure. Kwadisi kuti ndau zvinotodini zvinokonzera kuti munhu arutse ropa musha kwedu isusu kumandau. Tikati zvakanaka, totsvagani tikasvika tiende tese neava vari apa. Taenda tese mun'anga yaataura iyoyo, vakapinde mumba. Zvikaziva musikana ndizvo here kuti unohura, akati andokwana chibuda yese. Zvikatika chambadzawo isu.
zvikazi iyo unobuda mumba here mune murume akati home ndo zvakati kachamadza tikati n'anga tibatsire kuti asazodii futi asaita saizvozvo nekuti isusu toka titsvemuka hapana ngozi yandinoziva yatakadirira mwana kana kuti baba vangu inini vakafa 2005 dai kwashangani dambudziko waiziva kuna baba paakabara mwana wavo I think wakabara 2003 ndo paifanira kuona chinhu chichinetsa mumba kuti mukadzi une mweya vaisangana pabonde mukadzi uri kune chinhu weya kuna abereki vachipo kuti aiwa mwana wangu une chiro chaari kudai asi wakauya nenyaya yeupfambi zvadaro isusu madzisekuru hapana nyaya yengozi yatinoziva nekuti tinongotoshandisa kuya kuno kwamambo mutasa kuzi tasinzwa nyaya yengozi ini ndiripo haina kusvika kumeso kwangu vazukuru varimo mumusha havana kumboya kutaura navo vana vanoziva ndodonha kana kuti vane ngozi handivazivi inini mwana waakauya naye ane 6 months first born yake nanhasi handivazivi nhasi woti sekuru mune ngozi yabebe mushure mezvo akazouya 2025 uno akati mwana wanyu waramba ane chihure saka ndiri kuda kuti ndiuye nezvinhu zvake kumusha kwenyu ndikati Mkwasha wadii wasiya zvinhu izvozvo kwamutari unova kumusha kwaari kuti iye musikana ndiyo hangu kugara nekuti ane kabasa kaanoita mwamutari zvikazisi pachivanhu pedu tinotakura everything tosiya petakaonera munhu ndikazvibvumira akauya nerori rakazara zvinhu agara pasi tomubvunzana naye ndikati dai Mkwasha wafambirei zvikazi ndauya kutura mwana nekuti anohura ndikati aiwa wakamubata kangani zvikazi ndakamubata kakawanda asi ndaizwa tsitsinyoro ndikamutora tikaenda kuNew Start Center kuti toteswa HIV zvese wakataura ndikati aiwa Mkwasha wakaita zvakanaka ukaona mukadzi abuda mumba uchibata chikomba chacho panoita ngozi unotemana pakafa vanhu saka iye watiitira zvakanaka masiyana muri chii muri vapenyu mwana wedu iwe wazizwa nyaya yacho tipuwa gupuro akabudisa $, akapa mukadzi tikati wasizwa here kuti hauchadiwiyo tikamubvunza kuti ko vana uchazodii tikazi vana ndinochengeta ndikati asi kuchibhoyi kwedu isusu kuchindau vana vanoziva vako fuli mwapedza mari yamai nezvese nekuti wakazoya kuroora 2019 here ndo pakazoya kuroora agara anofunga 16 years or so ndo paakazoya kuroora nemari yatakanyora pasi. It's unfortunate kuti ndandofambira nyaya yengozi kudai zvese zvainga zviripo zvekuti ndakafamba nemabhuku maizoonawo mumbo wacho ndo maziri andiri kuita ndatoshamisa kuti ndodaidzwa kudare mambo wedu sabhuku wedu unozvihlamiso haazivi nyaya iyi tinotongawo nemasabhuku kuti anhu ekwamawacha mune ngozi iri kuya nemukwasha wenyu uyu wotitakura handiti toenda mambo ngorima ariko aizi nyaya ndongamba ndikuzi uya kwashe kwamambo mutasa nyaya yengozi handichazivi saka takatambira mwana wedu kuti ihure chisiya akabva asiya chimwe chokuda kuti ndozvotokati ngozi yacho yakuba kwedu zvinedatora wezvirinane kana uda mukadzi wako tanga wadzoka navati zvaro wotora mukadzi wouya kuma then muchigadzisa ndogadzisa maiwani ndeyekuti orit akagadziswa ngozi yake uri kuti is it a condition yekuti kana wagadziswa ngozi then you come back but wanaka wanengozi yamaini andone mabhethi vane mabhethi vana vese saka identity yavo iri compromise vana vese vane mabhethi hatina chatakataura nezvazvo vana takati vana chengeta kungobonawo zvavo zvaramba chinenedzera nyaya yechihure Mkwasha chances ari kudhauta vana varo ada kutishandisa sedare kuti kuti ndezvengozi
mambo pawana handina doubt Eh, zviri kuita sekuru wangu apa vari kutaura zvekunyepa. Zvese zvakaitika patakasvika kumba maaudio ndinawo, zvawaitaura nezvawaibvuma, zvemishonga yakauya nekwawakaenda koripa dzimwe ngozi ndinazvo, zvekuroora mabhuku ndinawo. Wamwe vavo waifanirwa kuuya navo wekudzinza ravo vari kunetsana nengozi havana kutowadaidza, varipo munokwanisa kuwafonera, nhamba dzavo ndinadzo. Muzukuru wavo Masabeya unotaura chokwadi kuti vana sekuru gadzirisai zvinhu zvenyu, mai angu agare zvakanaka, nhamba dzake ndinadzo, munokwanisa kumufonera muchinzwa chokwadi. Zvimwe zvese zvavari kuda kutaura ndezvekuhwanda nyaya. Mai ava vakanzi ndevengozi. Ngozi munoziva mambo pachiwanhu chedu, vana vawabara nemudzimai wengozi, ngozi inenge ichiti vana vangu. Ndo zvaakunetsa pane vana ava. Chachiwanhu haisiri identity yekuti pari kuda DNA test, because I don't doubt identity yevana paDNA. Identity yevana iri kuda kubuda ispiritual. my problem zvese urikutaura, but dambudziko rangu pariri ndeyekuti uri kusungisa mukadzi urudare sari wako. Ndiri kusungisa mukadzi uye ndiri kusungisa baba kuti vana ava vasasaite problem yekuti vanozonongedza imi mune remangwana vachiti baba gadzirisai problem iyi. Iri problem mambo. Mutani kudzinga kwawakaita mukadzi wakadzinga neproblem yake nengozi yake, because kuenda kwakaita mukadzi hana kusiya ngozi kumba kwako iye achienda ega, ndizvo wakaenda nemhepo dzake. Saka iwe uchiuramba utora munhu nemhepo dzake chii? Mambo, kuenda kwakaita mukadzi uyu nemhepo dzake zvavakureva kuti kana akaenda nemhepo dzake, identity yevana vanofanirwa kucheneswa, nekuti tasvikapo baba ava vakataura kwekupedzisira. Ndinayo audio kuti vana ivavo pane chinonetsa, ivo vari kutoziva kuti pane zviri kunetsa pavana already. Zviri zvinhu zvawakaunza musha mangu mushonga, kuti kana pane chinonetsa vana ivavo ndevekwedu. Muromo ivavo nemashoko iyayayo mambo, ndofunga mukanyatsa kuanalyza munoona kuti hapana kumira zvakanaka. Imi munokuti here baba kana paine ngozi munoda here kupiwa mumwe anzani mubatsiri wokuti akwanise kutaura kuti ana mai afane ngozi yaenda kuwana, kana kuti wana wamuri nawo hawasiri wenyu sewengozi. Izvo zvakanaka changamira, ndo chinhu chaicho chakanaka. Ndozvatikudatsautaura aiwa iwe ita straight to the point kuti uda kujustify kuti wana awo wachiri wangu here kana kuti ndewengozi, kuti pachiwano zvechuwa unoberekera ngozi. Saka that is the issue. Then iye kutoti vana tezvaro vakuda momuda panze apo mutaure zvotopera, because issue iripo ndekuti inini ndiri kushaya kuti uchinayo here Lucas yekumira mudare mumwe uchisungisa mukadzi. Shamwa, tell us please, what is it like? Ine chikonzero chekuti musharukwa wama akatora mukadzi vanoti local stand hamusina, kuti kana muchava muchiusungisa nezita rekuti mudzimai inenge isisi chiri pamberi pedare pane zvinhu, muchingangova chikumbiro maringe nevana venyu sezvamakutaura, ende zvavanga vachitaura kuti just go straight to the point. The point being, ini ndava kuno kuti dare rindienzanisire kuti ndidzorerwe vana vangu, dare ngarindibatsire kuti ndidzorerwe vana vangu, kana kuti ndiestablishe kuti pane problem here maringe nengozi nevana vangu. Hausina local standard, hausisina yekuti usungise uyu uchimira pamberi pedare uchiti mukadzi wako iwe wakamupa chii.
unomusungisa zani. ndosaka ndanga ndichiti anga ari mukadzi wangu Asi ipapo pauruzirowe anga ari mukadzi wangu. Meaning kuti haasisiri. ichokwadi mama. Saka kana asiri mukadzi wako uri kumusungisa iwewe sani. Isu chinyaitiro che isu dati kubatsire zvauri kuda iwe. Kuti iwewe uda kuita sei? Uda kutsvaya kuti uone kuti wanawa status yewana yakamira sei, kuti ndewako here kana kuti ndewengozi. ichokwadi mama. Ndo pari nyaya kwepa Ichokwadi. unokutora kuti mana ndewako here kana kuti ndewengozi. Ichokwadi. Asi chekutanga before you do that, chekutanga is to establish kuti chinhu chinonzi ngozi chacho pamukadzi wacho iyo chimboripo here. ichokwadi. Because kana pasina, then there is no need yekuti muende mberi mutsvaka. ichokwadi mama. Asi kana mukadzi akaita sekuti akadzingirwawo nyaya yechihure, handiti you are also justified kuti uendese wana kumadna to prove kuti ndewani ndewako. haizvezvo paternity yevana handina doubt nayo. ipapapo handingadi kunyepa unless iye aino zvaanonga ataura. Saka inoda chaune doubt nacho. chati Paternity hauna. Saka chauine doubt nacho chii? toda kuestablisha mambo sezvamataura kana kuti zviripo kuti vana ava ndevengozi here. chokwadi mukadzi uyu wakanga ari wengozi here, nokuti patakambofamba kumashure zvakabatwa. Asi unfortunately vana sekuru vari kuramba. Asi kana paine mubatsiri mambo, vanhu vanogona kutibatsira, zvese zvinofanirwa kuti zvisike kuti vana vazive chokwadi, wasazonetseke mukurarama kwavo. Ane vana ezvindera vana ndine 2 vanga vari kurwara vacho. umwe 1 mukomana anogara namai. saka urikutoti vana vari kutorwara. mwana wairwara apa hatisati tazvifambira kuona kuti pari zvino izvi zvakamira sei. vana 2 vari kurwara. Saka vana ndoda kutsvaga here muchikurwarisa vana chii? ichokwadi mama. ndokuendera. Saka ita straight to the point, not kutaura vana wako vari kurwara. Saka totiziva kuti vana uri kuvarwarisa chii? Zvatopera. mambo pamusoro iyi ndingati pakurwara kwevana dambudziko rasimudza futi nyaya yengozi iyi idambudziko rekuti vana baba vakaenda koripa imwe ngozi yavo, waenda konoripa imwe ngozi yavo, wakaunza mishonga yawakanga wabva nayo kun'anga dzavo kuunza kune vana vangu kuti vageze nayo. Saka ipapapo handizivi kuti ndicho here chiwanzo chekuti imimi kana mabva koripa ngozi dzenyu munouya nemishonga kumumba memukwasha asingazivi. mukadzi wakanga apihwa nana baba, baba wakazvibvuma. Odhiyo yacho ndinayo, wachizvibvuma kuti ndakapa. ichiwaire ndinotaura murume wenyu kuti makauya nemishonga kumba ichipa vana vekugeza. Vana havana kugeza. Vana havana kugeza nekuti vanga vasiripo wese. Umwe anogara kumusha, wairi ndo wandaigara navo. Asi wanga usiri mushonga, yanga iri sauti nemagogo. Sauti munyu yekuda urapei. Uyo nini patakaenda kobatsirwa zvinhu kumusha kwedu, ndo patakapihwa sauti yekuti munogeza kunamba, yekugeza pane zvirongwa zvanga zviri mumusha medu. Zvekumusha kwenyu noti kwamukwambo zvino kwamukwambo makazosvika nesauti yacho. Sauti yakanga yapihwa masitari yekuti vana vanozogeza, vana namai. Ageza murumba kwenyu, mamurumba kwenyu here wana ndiri ngewe kwamukwambo. Zvino makazoenda nesauti yenyu kogezera vana ikufuna kukwamba asi kuziva chii. Vana havana kugezesa.
Sauti hawana kunamata, hawana kushandisa. Alright. Kana wakagezera kumba kwenyu wanoshongewa. Inini ndini ndakageza. Vana havana kugeza. Wana vanogeza. Sauti ndiri kuti ndini ndakauya nayo takapiwa semunamato wekugeza. Sekuti inini ndiri mudzimai wake. Mamuchiri mese. Makaenda naye kumba. Muchiri mese. Wakamutaurira Murume ndakamutaurira. Haiti. Wakati ndiwe zvakanaka. Iwe, utaurwa iwe. Mambo, inini kuzoziva kuti Sauti yakauya mumba. Ndokunga ndakutanga kufamba, ndichifambira chikonzero chekuti mwana uyu wakanga akuona mhuti achidona. Aona mhuti achidona, mwana mudiki ari kugara nagogo kumusha. Wakaita futi izvozvo pachikoro. Akazviita futi ndikafambirawo musha wangu kuti chii chadai. Zvikanzi mumba mako mune zvinhu zvirimo zvakauya nemudzimai wako. Ndikataurira samukuru wangu ndazotsvaga zvinhu zviya ndikazviona. Mapikicha acho ndinawo. Pandakada kubvunza mudzimai kuti zvinhu izvi zvakafamba sei. Ende ndo pari kutaurwa nyaya dzengozi. Wouyazve nezvinhu izvi. Ndo pakabva pamuka hondo. Zvinhu zvandakazviona zvakauya asi haana kunditaurira. Kutaurwa zveSauti chete. Zvimwe zvinhu zvakutaura zvinyi. Ndiri kutaura mambo kuti pandakafambira wana ndo pakabuda nhau yeSauti yekuti pakauya Sauti iyi nemishonga iyi yanga iri mumaplastic mapfundo 3 ndo zvasimudza urwere huri pavana zvichikonzerwa nekuti pakabva zvinhu izvi zvakabva kwakaripiswa imwe ngozi. Saka ngozi yakanga iri pane mudzimai wako yakusimukawo iine hasha kuti ndinodawo kuripwa ende ichiklema kuti vana vangu ava vana vangu. Wakuchitaura basi. Saka right. Wataura kuti wakasangana nazvo zvinhu zvakawanda. Saka chikongaira nadzo zvazvo. Mukuti munhu kunyanya yeta semichinisa. Yeah. Ya, waibudisa zvakanaka manje. Yajengerwa ndizvo. I'm sorry, handizivi isusu sebhuri hatingombonzwa nyaya dzakadai kuti vadzukuru vari kurwara. Nganditi nevakwasha 11. Kana munhu aita dambudziko unouya kukunana ndezvavo. Vana vari kurwara vanodezva. Ngatifambire pamwe chete. Ndozvatinoziva isu. Zvozosvika kumatare tauri kuti shwa chii chiri kunetsa vazukuru. Handiti? Saka tikangotanga nekuzi apa vazukuru vari kurwara. No. Saka imi mechibudai pai. Panze. Muchigara pasi. Muchitaura zvamakuita vanenge kwasha. Because munokwanisa kungamuchidini aiwa. Ngatinoitire zvinhu zvedu kanyi. Kana kuti vachefu. Imi muchitaura munoita sei. But so chatikuda kuti wana uri kurwara chakati wananga waite zvakanaka. Ende wana kuti waite zvakanaka nzira yamuchashandisa ndeipi ndiyo yatoda kuti muranga neiti muri madziro pa. Muchitaura. Soro imam. Ndini ndinozi Mudzimu waona Tongai. Ndini Samurodzi, sorry, ndini samukuru wemuzukuru uyu. Ndisakaeneko. Mudzimu waona. Tongai Mudzimu waona. Pari kutaurika apa, pakafambiwa kekutanga. Zveshuwa ndanga ndiripo. Nemuzukuru uyu uri apo. Pari kutaurike pekuzwi zvataura zvese muzukuru. Hapana chendinombopaura. Chega chendingade kutowedzera paitaurwe maringe nekuti mumusha hamuna kumire zvakanaka mwana sekuru. Pakataurwe nyaya yekuti hamuna kaumba ere karimo kaisimbongapo handisi kuchakaone zvakanaka. Ana sekuru akambotsenga akazowirirana ari 2 kuti sishuwa ndichazivi kuti ngepapi paitaure kuti kaiyakwe pakati ere akawirirana ari 2 asi kungoti dzimwe dzenguva zviro zvisine kuti zvairekodwa ipopo kana kuti zvaidini asi zvirozvo zvakataurika zvabve mukuti kaumba kaisimbongapo handisi kuchakaona iwo achitowirana kuti paisimbobikirwe doro kaumbako ndozvendaida kuti ndiwedzere Pamusoro imam. Ndingafunga kuti pakuenda neava tichitaurirana
hapana chinobuda nekuti vanhu vane kunyepa kwakawanda. Isisu mambo zvaifanirwa kuperera pano kuti tipei munhu anotibatsira. Saka mambo vataura wazi budai panze.